Zviri sei guys for long time ndatinibodzoka a video yatakamboita kumashure ukoko. I think this was last week. So my client akandibata ndokuchiredzi pamukonapo triangle ndokwatakaenda nako, but takatabva kuHarare tikava tichifamba tichiinda nefenzi yeclient. Guys, never knew kuti ndichanzi inoita project management inoenderana nezvefenzi. So takataka taenda pekutanga tikaenda notora mameasurements epasite nekambani yandikaenda nayo kuti vanoita zvekudi zvokuisa fenzi. The client akati chero ndinoda kuti nditsvagire kambani inoyapamba kuzoita chifenzi. Ndikati no problem. Ndobva ndaenda kudi ndikatora kambani then ndobva client yedu yabva yati zvokuti pamwe ndihaye malori zvogona kuti netsa bva atsvaga rori raingouya ukokoko. Ndobva azotitambirisa nemunhu uyu ane rori amukuonapo kuti tinge tichipinda muchirori ichocho icho. Ndokubva azoenda nesu pachipamba kumaplots ekuBuffalo ukokoko. Ndobva tikati tasvika. Siko ini ndakaenda ndikandogara netimu for 2 nights and 3 days. So zvamuri kuona pese apo ndini ndaitotora kuti vanhu vachitotanga, and also ndo pastand pacho apo vanga vakutogeja kuti vanga vachitanga kudida concrete maburi amuri kuona anga achichekwa kukonako nemufesi ari pakonapo vanga vachita ndo anonzi mapost vakatanga kusvika vachiita. Guys, akavata usiku hwese tichifamba because takasimuka dziri kuma10 dzeusiku muHarare. From there ndo vatavata usiku hwese tichifamba nadriver ndo vatasvika following day. Ini ndakaneta. Guys, I didn't know kuti these guys they can work. Havana kutombosvika vachivata, vakangotanga kutosvika nekutanga kutoboora nechinhu chamuri kuona vachiboora nacho mapose awo vachinzi apa ndo pari kuenda chakati, vachitana zvavanga vachiita naipapo. Ndichitotora paye da kuratidza client kuti ndo zvatava kuita izvi hamozviona. So apa pavaisa ndichivati saka apa zvinonzi chii zvimwe zvinhu zvese zvidaitwa zvitiswa tapaground pasite tikanzi aiwa hando anonzi mapost, vanotanga mapost from there voisa masupporters from there votanga kuisa zvimwe zvinhu zvese zvainge zvichifanira kupindapo. Guys, ndakafunga kuti vanhu vachasvika vombozorora kuti tanyara tadii. So amukonayo icottage yemba yeclient. On this day apa pamukuona futi that was the same day actually, because vanga vakavata vadii vaisa zvose mapost ayo ndobva kutoisa zvimagedhi ndobva vatoisa apa zvinhu zvese zvigai zvinoshandiswa. Panoshanda futi matwine wire, panoshanda zvakawanda nemapost amuri kuona ayo angari mumakona ese zvakavata zvinhu zvese izvi zvatoitwa. So takaenda nemukuru wavo, then unfortunately something happened. Bva vadedzwa bva vadzokera usiku hwese vakavata vachifamba kudzokera kopi kuHarare. And also I told the client kuti onai paine chiitaita incident yakati. Normally kana ndichishanda hangu nevanhu I prefer kuti ndongotaura kana zviri paground zvikuitika kuti paitika situation ndinongoudza client kuti one of the person wandishanda naye paita situation yakadai. Saka kutora kuti mangwana lese kana iri hama yeclient ikange yozosvitsa information, munhu anofanira kuhwisa mune zvakanaka, because panosvika information nerelative yeclient kana kuti nemunhu wataiti naye paground inosvika nemumwe mutoo kuti munhu haazohwisisi hamozviona. Like ipapapa handitya tatina caretaker ngaripo ana achiona achinzi ripotawo zvinenge zvichiitika. Saka ndanga ndavatsanangura kuti one of the guy atashanda naye kwaita emergency pakaita ugwere, ndobva aenda kumba. Tikati no it's fine. Vakatofunga kuti asika basa romira here. Ndikati no hatisi kumira ndinavo. But tasara ne2 guys ava, but vakashanda guys vaisvika na9 kana na10 dzeusiku vashanda nematochi. So apa yanga yato second day. This second day the other guy anga atoenda panataura like I said kuti anga aita urwere vanga vakutoisa fenzi zvichitonoona zvese zvavaiita, because I didn't go paid kuti ndinge ndichiinda kunoona basa iri. Guys, like I said kuti I also do project management dzevanhu kuti chii chiitika background. Saka iye akati ini ndoda kuti unogara navo havo vanhu ivavo kusvika vapedza fenzi yavo. Ndobva andibhadhara client iyi amozviona. Inini munongondizadita zvamadhaka, but kunuku ndakatonzi simuka uinde navo and I go paid. Ndikagara ndichitoona zvese toda kunzwisa kuti kowai pari kusvika lines amuri kuona tambo idzo dzakamita horizontal dziri 1 2 3 4 hamozviona. Saka nezvese izvi zvinhu zvandaida kuhwisisa nemamwe mauyu zvakutomeka sense zvichibuda paya. Guys, vanhu vanoshanda ivava zvangu handikunyebera. So fenzi takaita exactly 3 days tichiita sei tichishanda tiripo.
ndini zvakare ndaitovabikira ndikati pane kuti muzoita zvokuti muye muchibika chekangu ndezvekubika nekusuka maplates tatina mvura saka ndaizonocherawo futi mvura panext door ndo zvana ndichiita nevakomana ivava ndichimboonawo ndava vasingatumwe vaingoita basa ravo. Ifenzi yamuri kuona iyo vachiita kunge isingaremi inorema guys, ndanda kutovahwira urombo saka ni vachipedza vopedza kulaina zvavalaina zvese izvi vanozodzoka futi vachiikaka. I remember pane this other person akatomboya akanakirwa nebasa irori, then apa ndinoona kuti usiku vaitochana nematochi zvese zvamuona zvakakakwa zvese izvi vaizodzoka futi zvese zvapera pamuri kuona apopo vanozodzoka votanga kukakakakaka even pasi apapo pese pamuri kuona apo vanonge vachifolda zvese nekumusoro nekudii. Iri basa refenzi unofungwa kuti rakapusa rinambopusa guys, rorwadza musana, ndotaridza kuti musana mazuva ekutanga anzi waigwadza kuite zvekuseka asi vakasita vachijaira. Amona apa uyo akurukirira magedhi ndozvavari kuti apa sadedanyatsoona kuti sazvorukwa sei zvese izvizvi. They take their time guys vachiita zvese zvichirukwa zvichese one hapana panoskipiwa vachiita sei vachiruka. Amona zvaari kutoita papapo kuda ndozvinonzi maplaya zvachezvo zvari kusungisa then otodi kana apedza kusunga zvaari kuti apa okata everywhere aikusvika apedza ukokoko vani munozviona saka everyday vaichaisa maybe kumaleti like I said kuma 10 ikokoko ndokwavaizochaisa. Sapa ndaida kuona kuti gedhi vari kururuka sei because inini kudhara ndaifunga kuti saka gedhi rikana rakatodai reratodi ndipo rinobva rakatorokwa kudhara saka ni aiwa zvese izvo vanosvika votorozvitanga zvilaina paground hamozviona kati okay. Kudzidza hakuperi ndozvamuri kuona apa nditomubudisa kuti anga achigadzira sei uyake nekuekera kwese kwaita kufolda zvese ani mazvona kuti palaini rega rega ari kusunga saka ndozvasvikapa nekumusoro kwesoko nechi iyo yakazobviswa hanzi ndeyekulaina kuti zvinhu zvacho zvibulainwa musi sekuseri kwandaitaura kuti vanosunga every chiikira chedu chitriangle whatever chihexagoni kana chichi pachinobuda vanotochisunga. Saka apa pavanga vapedza apa that was the caretaker wedu atati naye achibatsiridza zvakachivavhenekera ndikati ndoone light because papasina malights ambozvona. So fenzi iyi yaiuya nembasira yechilight unfortunately zvakabva zvaitika vakanganwa light razobatwa pabhasi ndovatatodi tazotambira rikazodzoka nani nabhuta sezvandikukuradza yapo pesa panga patosungwa pagedhi apapo. Then following day makuseniseni vakabva vafuma futi vachipesa kuisa fenzi yacho yese vapedza kudero vozotevera vachisunga. I think ndo zvimwe zvinozonyanya kugwadza kusunga kwavari kutako. Imagine unongochisunga kalaini kega apa nekukura kwakaita yadhi uchisunga seizvozvo kusvika wapedza ende haufaniri kutomboskipa saka zvokuti hazvitombodi kuita neshortcut nechii. So I think client yangu pataita apa aiwa ainzwa kuti yes achitumawo kuti hama yake tora tione zvikuitika ipapo kati aiwa torai musatombotya zvenyu hamozviona. Izvozvo zvimwe zvimasita zvinda zvikangamwa zvakareba izvo zvine dhonza waya vachiita zvekukakakaka zvachezvezvo vakandiudza sita zinda kutosvikangamwa guys. Aya ndakati Father God Almighty, I never knew kuti ndichange ndiita zvefenzi ndichange ndidzidzisa zvefenzi zvese izvozvo. And also when you're doing zvefenzi vanoti 75% ndiyo unobhadhara then the other percent yako inozopeswa vanhu vapedza basa hamozviona manje. Saka ndo zviripo izvozvo saka zvimawaya zvamunenge muchiona zvese zviyazviya vanotora nezvinhu zvakaona because ndakabanda vati please make sure kuti you also carry the extra amount yefenzi kuitira kuti isusu sazonzi fenzi yashota because all the way from Chiredzi kure guys kuchiredzi kuzoti hanzi kafenzi kashoterera pakati ndakatotaura ndikati garai matora yenyu extra ndizvokunetsana navanhu because at the end of the day tichaita almost a week yeti makandiudza kuti munoita 3 days muripo mapedza and client anangada kuti pa 3 days dzakadza mune makataura chi mune mapedza saka ndo zvakaitika vanga vati 2 to 3 days I think takaita 2 that's it 3 days ndo dzakaita saka takavatapo 2 days that cottage mamuchiona ndo kwataitovata aiwa tikatosvika tikatocleana zvakanaka tikatavata imomo. That was the following day amukonapo and also vanga vakuisa iyo reza yepamusoro iyo ini ndaishaya kuti saka ni inofamba sei saka apa parinenge rakakura zvinhu iri rakangosengwa rakadero hamazvona rasengwa rakadero havaribati nemaoko zvatofungira hamaona tova nemagulovhosi then vane zimugwara iro ndoro vanopfekera chifenzi iro danda rovanotofamba naro rese irorero kuitira kuti hanzi inofanira ibasa guys zvefenzi izvi
handi kunyebera vanotoita mhasuru vanhu ava nefenzi idzodzi because havatomboendi kujimu vanoenda kunoitei vachijima fenzi dzakakura kudero. There is no need. That guy can work kwamuri kuona ushu ari kutaimuti anonzi Gokwe. Saka ndiye atikasara naye pasite papo ndiye vakazopesa zvamukuona izvo handi munozviona murungu wavo anga also in touch nesu because like I said kuti amanya kuenda kupi kwakwaita emergency yeugwere. Saka apa pesa apa ndo pananda kutobudisa da kuona kuti zvekufamba sei vachitenderera kwese kokoko vachisareza waya yacho niyoyo kana kuti babud hamozvona. Inini dzintu zvozvo zvinondivhiringidza kune zvinotenderedza kune zvinoita chakaita street idzi. I'm sure ireza. Guys, correct me. Pamwe ndakuresha pakuekera pakutaura mazita. But ndizvozvo guys amba ndakuradzai vakakakaka zvaiswa mudenga sika ndo offense iyo guys amuri kuona yaichiitwa. Then vanga vasara nekukaka mumamidhu mese umomo vanomutera futi vachikaka all over. Guys, it's not easy as you think. Hamozviona. Then kana vasvika futi pasite vanoita futi repaint kuti kuti kana pane kanenge asvuka pakufamba vanopenda futi mapo ese wayayo ndozvezvakuitika. Saka iyo muri kuona iri kubheki ndiyo cottage apo tataita dambudzo rezimuti. Saka pakucommunicata painzi temai miti yacho pari kuenda nepaline munhu wacho aifanira kutema hana kuzvinzwisa. Saka ndo pamukuona pakaita kunge kachiekera zitsiga ziguriro rero raifanira kuenda nepaline refenzi ndo pakaita kunge pachuru zvakare. Saka ni kunobva kuno kwakakwirira kuita kuti inodzika kumashure but otherwise ndizvozvo apa line iri ndo ravanga kuisa reza waya yavo iyoyi ibhabhudhi mani mwari wendibatsireibo. Vanoenda naro akaribata neyekera nemazipla yake wayayo wotoenda. Saka apanga akusunga mani ndikati ndinoda kuona kuti unosunga sei ndaikuti zvaindikonfisa kuti muzviburi zvavanenge zvakaekera izvozvo chii chinoitika zvinosungwa sei ndo zvandaida kuhwisisa izvozvo. Saka icho ndikati aiwa iwe imbomira imboda kuti usunge ndichiona kuti uri kusunga sei hambozviona ndo zvaiitika. Avazorori vanhu ivava guys kumuka na5 vachitenga kutoita basa ravo vogara pasi vachidla vosimuka vachikontinya havatukomaniswi handi munozviona manje vongozorora futi vogeza vovata ndo maitiro avanoita. Sa apapo ndo zvandaida kuona kuti oda kusunga sei hamozviona. Waitozvinakidzirirwa zvake atori mudhiniwo zvake mukomana anotonzi baba tu ipapapo hamozviona manje. Saka apo handetiona tione kuti waisunga sei mukati muzviburi umo mamuri kuona hamozviona ushu wakupinzira nditi. Sai ndeda kuona kuti iwe saka kukaka kwamuri kuita muri kuzokaka sei ndo papanenge kuyekera question yangu yose kuti vari kukaka sei zvinhu izvi. Tarisai muona mozvona honai tarisai kechebu kerekete hekanuwaro iwe. Saka inini manje ndakatozonakirwa nazvona kuti kondo nyaya yacho inoitika. Saka wochizotanga kusunga dero sando paitanzi lesei kafenzi kange yaita kunge yadhamba vanongouya yodi wotanga kuskruwa apo pamuri kuona apapo kusvika yakaka zvavari kuda ndo maitiro vanoita. And also haisiyo wei yega pane imwe wei futi vanoshandisa but vakati hatisi kuda kushandisa iyoyo because lesei fenzi kazoti yarengenduka kutotambura unotambura pakuti inyatsodzoka. Saka muona kuti apapo iro uyu ane akabata uyu otora nechiyamiro chipinji chake chaanenge anacho otanga kuikweva haifaniri kuita zvisizvo otanga kukweva uyu achiimonita kuti iri kuda zvakanaka apa chitambo chachadi changohakanurawo hachoni ichocho chinozosunga kudenga ndo chachangoitika. Uyu anofanira kutongobata then ojegera nechitanda chamuri kuona icho kuitira kuti uyu andosvika nayo ari kumanya muri kuona uyo guys like I said kuti havatombodi gym unojima sei wakabata ziyekera rakakura kudero and haufaniri kudonesa. Ukadonesa ipapa pavanochaudha nazi kwete zvokusega hamozviona umwe nemumwe nebasa rake umwe nemumwe netalende rake. Saka ndo zvandikureva zvikaisi kuti vanoda futi vafenza please chinondibata inini ndoya netimu riri ini ndinouya kwamune muri ikokoko kwamunozviona. Saka client yedu iyi yakava satisfied because papa sina munhu paground waka achikwanisa kutuma ndobva handibata ndobva tatoenda nefensi yedu tikatopedza kuita. Saka niipapapo we thank God kuti vakomana vakabudisa zvinhu zvedu zvakanaka. Chakatoona kuti next video zvakazopera sei.